Manager, are you copying? But you get used. Jaira. It's just a phase. Nobody phase yet. It's just a phase. Kumsikana livi? Umaenda chukuru nasi? Grade 8. We grade 8. Tokura. Anotobika ndashiso. Iro sipo. 8. 9. 8, 9. Grade 9. Shakira, 15. Akakurumidza akafamba sei manje kuchikoro zvekoko zviri strict nemakore vandoendera nemakore amenu chero chitotsvaga nzvimbo vandotiti makore from goreri to goreri vari strict nemakore. Ndaona pagedhe penyu paine bungedhe patangopinda saka zvofamba sei saka vakamirire masecurity bvunza kati kana tiri mbavha totopinda saka zvichadii ndikati saka whats the idea yekuisa security pagedhe kuzi vanhu varongopinda zvacho. Maswera sei pachipamwe tadzoka kokurumidzai kurudzai guys, foni yangu ine 50%. kuita muchikurumidza foni yangu ine 50%. Time chikurumidza foni yangu ine 50%. Apa muri kushe here kana mogara mega pano pamba muyadhi womogara mega? Alright, dzakanaka dziri quiet, munenge mune privacy yenyu. Tange tichigara uko, so after vakurwa murungu akabvati navauye vagare kuno. Murungu wavo maigara kupi? Uko ku12 ku6. Ko kune dzimwe dzimba dzinonzi ku6. So taigara yanga iri diki. Akati chindiki kwakasununguka akagona. Vakuseka kuseke kasina musingawirira navo wanga ari mazimba. Murungu akavaunza kuno murungu ndiye ane imba inoi. Good, that's better. Muchiona kuti progress inenge yadii. Munenge hamuna mbonyanya kudaro, munenge maitapo ndopinda mutoilet iri kutoilet.
Hello. Mane munhu wese. That's fine. Another door, one and two. I'm not listening to you. What do you? Sure. Hey, hey, hello, babes. How are you? You're so beautiful. Chanandoro wane mudumbu naye masikana naye mi guys. Kulesa kuda mhero zvandaningirira iyo lesa yanda ndichitwa yedumbu iyi. Nduma kumavhunduka magetsi kuda. Hamino kuti chi. Right guys, tasvika kwanzvadzi kwemunin'ina wedu kweumwe wedu ushu. Nyaya yacho I think munoiziya zvakaitika. Vanotaura vanetofunga kuti nini condition yacho hameno serious yavanayo. Haisiye kuda handisi kuda burisa. You can come closer here. Just push. I don't want you on live. You're still young. Saka ndiye mudzimai wavo ndiye umwe wedu ushu. Ndichakuzivai mose gore rino chete ndida kukuzivai mose. Kunze kwevari kudiaspora chete vari mese ndichakuzivai mose. Saka ndiye umwe wedu uyu watinaye pano ava ndoba muninava. He, nhasi munonyarirepi vaive kuti siya murume tasvika. Ende vane vakadongorera kavari mungove section. Vaive kuti siya murume nhasi munonyarirepi. Mafuta akakuda kubuda ndofunga shumbresa meno. Saka ndoba munogona kurondedzera zvakaitika chii? Munogona taura? Yeah. All right. 23 December. Last year. Yeah, last year. Ndichenda kubasa neshamwari yangu. All right. Makuseni. Because I used to go to work around 25. All right. Ndichibuda mumba. Ndichifamba so. Tasvika kugoza ndachigara ku6. Tiri pachiground, open ground so. Ku6 ikoko. Ku6 ikoko. It was still dark, remember? Winter. Yeah. Ndakatoona ndakaona first. Vakomana 2 vari kumashure kwe, but it was a distance. Yeah. But andina kuudza munhu wangu because ndakatoona maybe achagona kuvhunduka. Chimbofamba andina kumuudza kuti maybe achavhunduka. Manje gashamwari yangu akazovaonawo akatozovaona akatodai. Then that time akati padhuze kanza bras ndichikudiwa komana kumashure 2 that handechingofamba usachi. I don't get scared. Manje ndakaona kuti vari padhuze too much. Makatoona action yavo kuti vakutokuvingai? Ndakaona kuti manje ndakaona vachimufambisa vachindiudza iye because ndakaona vari a big distance. Shamwari yangu ichindiudza vakati padhuze too much. Ndati handichingofamba usavhunduka. Chifamba. Hanzi volume amo tisi kunza garai padhuze. Munodawo zvinhu. Hambusi kundiwa ipapa. Havagoni kutaurisa ora itimira ndiende padhuze navo. Nyatsonzwa. Yeah, manje the second time akaona shamwari yangu vanga vari padhuze too much. Ndati handichingofamba usavhunduke. That time when it happened very fast. Vakangorova I think foot kudenga.
paadzimira ipapo ndakabva tamira stand still vakarova mudenga akarova mudenga first shamwari yangu yabva yavhunduka. I remember that what thing I remember it was started running. Yeah, climbing on the door and the next door. Because it was just like in location is marocation imomo naimari pachena chena ipapo tichienda kurenki because ndakachitira nobata first tax tichienda kusantini. All right. What I remember shamwari yangu yanga chiclimba jurawo achitadza kukwira jurawo ndakanga ndakamira ndamisa masumudza maoko emudenga so anzimira ipapo shamwari yangu ichitiza ichiclimba jurawo but anga achitaza by that time. Manje ndakasumudza maoko anzi isaima visa bag rako uye akasimuka akatiza akatobudirira akabudirira. All right. But the time what I remember he was failing to climb the jurawo. All right. That time but at the end akabudirira. Manje ndichidzikisa bag rangu because vaida bag bag it was like a school bag like this. I put everything stuff tin my phone everything. Then the time I was removing my bag at the bag I think this other guy because wangari two achifunga maybe ndanga something momwe ndichidzikisa maoko so same time akandishuta up pachiri kuoneka panooneka akandishuta up. Apo all right. Hey, but that time I didn't know that mashootwa. I just felt makaita freezer makafreezer ndakangodona maoko aya angari kumashure upside down ndakafesa mtaa road like those ndakafesa kudenga so maoko aya manje ndakachingodai bullet rakanopinda pairi lakapinda apa lakafura rakawa spine imi rakapfura apa buri kanobuda kuseruko rakanopinda mukati mukati asi vakaburitsa madoctors ririmo so it's in my padhuze nemoyo saka haribude motongorarama naro mukoma moboys vanaro mukoma moboys vaimoza vanaro vanofamba naro ritori kumasipeni kuvatori neabout kuma more than 12 years vanaro asisatorifiki kana vasina tokuziva muzvizii vanodhiraivha makombi kuna zimbabwe achidzoka akamuzanzi nogona kukomplikata zvinhu so I was on the mtaa road so maoko ndichingodai maoko that time ivo vakabva vatiza vakatora bhegi vakatorova pasi bhegi ndakatoona avhisa bhegi so munhu wacho ndakandichimuona kumakumbo chete akapfeka worksuit yeblue yamareflectors so ndakandichingona makumbo and that time I think very fast mwari I think imwari chete because I had memory everything I remembered everything. I just saw he was running away, took the bag running. I just saw the foot on this side because I wouldn't have done kumona kumsoro akavaenda manje ndakafunga ndati kana ndatanga kudedzera manje anogona maybe kudzoka akakupedzisai timamuona ndakamira maybe ka 2 minutes 3 minutes vakaenda ndakatanga kudedza help ngisizeni no one came ungakarara and the voice ringe siri as loud blood rakubuda at least 20 minutes or so. And what I used to do that time ndakanchimba whistle like all right chidza muridzo ndakanchigona chichiende inde kure then I tried to blow a whistle ndakadisa help nchiblow whistle help ngisizeni like enough this other madhala so akabuda mumba make pa next door so ane torch yefone nti avangidhubula te kwenzera kuti vangidhubulira te sizvi atanga kudedza vamwe atanga kubuda lucky makakurumidza kunzwika atanga to be something else kuti unogara kundara ndogara padhuza papaki ungojampa payake ine miti so pane padhuza anzi mafone number phone number for ndakapa phone number yemukadzi ndakarimemba vabva vafona vakafonera vauya nemane-bhasi ipapo same time vachimanya neambulance asati vafonera ndakagara since almost 2 hours ropa richingobuda mapolisa akauya anzi sati kutakure we need police report atikuvhise panapa azviti zvaunofanga kurisa aripo naivi manje
ndakaklika futi chimwe chinhu by that time ndakaona kuti makumbo anga afreeza makumbo afreeza achagona kufamba they're not moving but the hands ndanga chingodai but ndakatofunga kuti maybe obviously ndafura chi spinal cord ropa manje ndakatanga kuyerera kumusoro kweso kutanga kuyerera mai ndakauza ndakatanga kunamata that I don't want to be a package a burden. It's better I must just go. Ndakatanga it was very hard. I started to feel cold. Like enough vakafunga very fast vakafonera varungu vavo kubasa manje paramedics aya maambulance ayanoita vakasvika very fast vavatanga kumisa ropa anzi I remember I was asking akatibvunza which is the nearest hospital akati Reverend Joseph takatoenda kuReverend Joseph. I remember they put me a foil paper. It's what I remember. And they give me this other injection and wakati maybe it's going to stop a lot of things because this injection is very powerful. Then ndakatanga kutaura neshona mati sorry ndakatouza ndati madhokta vairungu vakadzidza ndatanga kuzwa zvakanaka until it's what I remembered. Then at the hospital I don't remember anything. All right. Yeah. And I remember I think it was in the morning. I wake up maybe the following day. In the hospital I can't remember anything. Then started asking. My brother, don't cry. God vakamwari vakakuitira nyasha. It was no you wanted to die but mwari nguva yakasati yakwana yekuti mufe, so he protected you. Mukakusvika nhasi onai pamuripo ende tichazodzoka panapa vakufamba takutaura kuti I know kuti it's still fresh. December ndimanje manje apa I think 4 months back pachiri padhuze and semunhu angajaira kuritira mhuri yake achunga achienda kubasa. I know how the feeling semunhu wechirume tanenge vachifunga zvakawanda wanda, but that's not there. We are there for you. Yes, we are going to be there for you. Yeah. Ndimo pakamushanda nyasha yemwari. Ndakazwa madhoktors akataura anzi bullet we can't remove it because we're going to complicate a lot of things. So we just leave it there. Ndakagara ICU. Ndakagara for some days there. But ndakatanga kunzwa ati I think nange ndichana. Then they transferred me to my wards. You are a living testimony, my brother. Yeah. Those tears, let them be tears of joy. You were saved. You could have died. Papa, mukadzi remember mamsi akarara achiti murume aenda kubasa, and then later on also ngona maprisa achishika uti come and identify the body. Yeah. Just imagine how hard it was going to be for them. So you are a living testimony. You don't even let those tears be tears of joy, not tears of sad. No. And it was a miracle, sister. Too much was even a lot of my friends, they can't believe it. Yeah, because even nenda shokewa apa pauro apa pauro aiwa maranga mvua yakasina kukwana na marasina pauro kawani kachinji kacho it's instant unotofira ipapo. And my doctors akati bullet iyo yakapinda manje yakatanga kufamba too much, yakafamba bullet richiflow ne blood hanzi rakanorowa spinal then varatanga ku vibrate richibuditsa spinal fluid spinal my way. My doctors were like, no, this thing is like a miracle. We don't see this. And kana muenda kuReverend Joseph, mupinda pa interest, pane names, ama miracles vanhu vakashootwa vakararama zvakasinga expect kuti vanorarama. Aripo names akawanda kuti you did surgery like this, but these people they are alive up to now. It was a miracle. Inini paine ndega SIS MELLY. Ndakatenda mwari and people like you and my family who loves me so much. Thank you, my brother. I'm so honored. Thank you. Thank you, my brother. I thank you so much. And my family, people like you, people who help me, do not tender too much. I don't know what to say. Yeah. Or what I can say is people like you, my family, so what I can say, love me so much. Yeah. And my children, they understand, they accept it. Nah, but we imagine
family yose mukandichemera asikana zvino mwana musikana mukuru akuchema mai vakuchema. Guys, come on. Come on guys, I know it's hurting kuona daddy vachichema. Mwanangu chega kuchema. Don't cry ne. Your dad is alive, your dad is there, is going to be okay ne. Don't cry. Don't cry. Me the way I am, because they used to see me walking. Yeah, doing everything for them. But they accepted the way I am. True. And for good people, my players, I only thank God. I can say to my sister. Yeah, this also. I can feel you. So now, are you still going for physiotherapy or makunzi chigara ikumba murikafi? Once a month. Asikana chirege kuchema bedwe. Kuchema kwa kuita ona mwana kuchema. Kuchema mwana kuchema. Ona Shakira kuchema. Imba yese ya kuchema saka matindi ndo chema. Vana vese pana pa Shakira akuchema, mwana msikana mkuru akuchema, mai vacho vakuchema. Ndongo sana ndoga ndo pesa ndachema. Hachana kids. Let's try to be strong, guys. I know Shakira, wipe up those tears. Wipe those tears. I can't stay for a day without recalling what happened that day. But I don't tell them. But every time I close my eyes, I think the memories are still coming back and flashing. Yeah, and it's too soon. I understand. Myself that maybe I would have done something better, maybe to run away, or maybe I would have done this. But I just thank God, because if I ask myself a lot of things, it's like I'm not. I don't appreciate what God does for you. For me, God did so I for don't you. have to ask myself a lot of questions that maybe I would have run away that day. I would have done this. So, but I'm alive today. I just have to thank God that He did a miracle for me, and what He did that day is going to finish His work. Yeah, true. Yeah. Amen. Yeah, He did that day, saved me that day. He's going to continue to do the miracles for me. It's what I can say, because myself, I always, the way I grew up in a Christian family, my mom used to namana to my soul. My hope is only God. Everything. And for you, people like you, Sis Mead, I just see my wife watching you a lot of times on the phone. People like you continue, don't do this to visit me only, also do to others. People, amen. Yeah. Amen. Continue to do your good work also to others. Thank you so much for visiting us. Yeah. You are my brother. I'm so happy as well to see you are alive. Otherwise, it was going to be a different situation. Something else. But we thank the Lord. God has a purpose with your life. Yes. Okay, I think Shakira, go and check if there's another lady out there. The other ladies that I'll just bring them in. God has a purpose with your life. So you are a fighter, my brother. Keep on fighting. You're going to be well. Yeah. So like now, since my doctors are you are paralyzed that side. Apana kana any feeling this is the leg, guys. Yeah. No famba. Just no feeling, nothing. It's too soon. Both of them. Sometimes pain even I'm not gonna pain them. Sometimes yes, I even jibata so. Apacha munonzwa. But richaita ruoko roshanda kawo. Ruoko ramaita kuti ruoko mukona rukudai. Even ruoko uro rukudai. Urwu rwakanzi runoshanda. Urwu rwanzi muscles. Urwu ndimumutora. She's saying aripo one. Where is it? Manje ari kuita nemota e. Handizimba ndofunga ndiyo. Yeah. Ndofunga ndiyo. No, chikundipa hope ndechekuti uru ndakavatarisa chitaura. Murikuona? Runotosheka kudai. Runosheka.
kazhinji munhu anenge ari paralyzed kuti hapasina hope ka arina zvarinoita rinenge rakango arina zvarinoita ndimunototitora muchidai havana ava ndakavatarisa all the time vari kutodai so vega harina haro that power handimaona asi vari kutodai like rine magestures arinaro that means they still hope iripo kuti vanogona so it's too soon 2004 months ibullet irati kutaura and it might take even a year handimaona but eventually vachitanga kunzwa kuti I'm feeling something ruoko unotona ruoko rwaro one day vakatodai ruoko and rukangotanga kudaroka muchatozoona one day gumbo zvichitoenda kusvikira gumbo riya rakutorespondawo zvinotora time remember human body zvinotora time but zvichaita zvinoita havasi kuzogara vakadai so forever and it's just zvinhu zvingori padhuze chete kutara unoona saka instead yekuti iwewo manje ucheme munin'ina vachiona unovarwadzisa waona kuti munomba mama kutochema imba yese handiona iwewo manje your job is to support him andika I like the spirit yawakaita kuti wakauya kanzofumura kuti kune vanhu vari kuti zvakati and tikatova reprime at the same time andiona and now it's supposed to be you and your family nobody else asiri kuda kusapota asiri kuwirirana nezvakaine zviri kuitika panati murume wako ndizvo zvavepo ari kupa umwe idea ka let them go you don't need such people in your life those are toxic people watinotaura when things were okay baba vachienda kubasa na 5 o'clock pawakashutwa vaenda kushandira mhuri yavo inove imini and nhasi nokunzi vashutwa it could have happened to you kwaunotengesa vokoita kukanda wamene ukupi wopinda mucrossfire andiona saka vaifunga kuzokusiya here zvanga zvisingaiti handiti vaitokogara nemunhu wavo saka this is the time also nokuti pamwe unochitoedzwa namwari kuda kutoonekwa iwewo kuti uchaita sei uchiti ndasiya ndabva kudai 2 months down the line vanosara vakafamba iwoko waenda manje kwakaka ndoko wachanoona kuti jesu idombo zvanonetsa wese ava vakufamba ndinotenda because kuita mumwe munhu anga achitiza mukadzi anga achitoenda but akatogara kundimirira ipapa dai ari mumwe akatiza chokwadi tisaka nenyaya dzakadaro dzakawanda ndizvozvo vanhu vanototsiura tinavapa nditi tinenge tichingotaura hatiregi nokuti isi tichidaro kuti munhu amire nemurume wake munhu ngamire nemurume wake munhu ngamire nemukadzi wake support ndafara mwana wako akura now wakumudzisa kubika wakumudzisa kuita zvimabasics zvese so that kana mai vasipo vachihasla mwana anosara anotowana panodzoka mwana wabika handiti cheya yavo tavavigira yekuti mbamenyida tofarira kuti mune space vanotenderera necheya yavo kudai panze pane peview kuchipisa pepa vanotombobudawo andiwana vachitenderera vachidai so okay anga afamba makumbo vakabuda kuchipatara vaine mabed sores alright gumbo ndaona apo masosi makumbo rugwadza maspasms alright noita like anodai so and anorwadza sisine but rine feeling ngagumbo iri hai muchafamba imimi just take it easy chete imimi ndafarira kuti paita one murungu akanzwisisa ndafarira munhu denda igona mbomutenda ndaimutenda kazhinji varunguka wadaisoka anomira kuri apindiri haite anything but uyagona kuti garai kusvika September I'm telling you definitely panenge paitika something definitely chigara indobhadhara rent I'm going to take over rent kusvikira September then uchinewo uchiona kuti ndichipi chaungaita business raungagona kusita up kuti ucontinue nderi munongotsvagawo kuti nechichi chaungaita then we are there to help and toona so that kana azoti ndakudai so you can still continue muchizvibhadhara how much are you paying pano 5,000 haimade kuti kana uchishanda chaichoko chihasla unoiunganidza 5,000 zvinotonyatsokuitira zvakanaka anditika you just need a good spot nekuzati munodiwa chii kuti uboostike andiona vana varamba vachienda kuchikoro hey and I just pray and hope kuti whoever did this asave nepisi kwaari asave nepisi kwaari how can you just ungashutira munhu foni nebhegi newallet yakaisina mari yekuenda kuba inenge nemari yekuendesa kubasa nekudzoka no matter what the maseroti here that this woman loves you truly speaking too much she really loves you ndikona katoona kuti hai mwari mukadzi wangu hai because ari mumwe mukadzi sizimeranga anotiza akamiriri zvakadai anoenda ndipo ndakatoona testimony kuti hai mwari she's just like a saint amen a saint from God because wamwakadzi masoro ave zvakawanda amen mukadzi anoenda right vamwe vakadzi munonzwa sei murume achitenda kudai kuti mukadzi wangu she's a God sent she's an angel kune vakadzi mari dzandaitaura kusera zuro ziya mare dzevakadzi
dzokuti tikatoti murume anoti ii regai akainde ndizoserei kumwe kuhama dzangu dzingandiita zviri nani. Munonzwa sei ife fellow husband achitaura kuti mukadzi wangu is an angel? Hazvirevi kuti paanga vachifamba vanga vasingamboitiwo kukonana. Imba yese ine ma-ups and down, imba yese ine kakukonana kanenge karimo, but what is important is kuwirirana nekuve communication. Mona kuwirirana kwenyu kwamaita makaregera mukadzi wenyu achifollowa SIS MELLY. Mukati mamusangondiziva I think, but matima ingomuona pafoni achingokufollowai family ikatenga kufarirai panopamba demangari vamwe vari vanotanga nechidororo kunze konzi handidi kana kuona munhu ndizvemafoni zvomunomba mungazi kudai, but understanding yenyu maitonyadzoti ano zvinhu zvakamira zvakadai. Aiwa I'm so happy. Ndamuningira handiziva ndokutenda sei. Ndafara kuti at least zvatinombotaura zvisi kuwira pamatombo zviri kuwirawo kune vamwe vanhu vari kuteerera vari kuzvinzwa. Pakutanga ndanga chingona achingokutarisa pafoni every time pafoni ndichingovhunza so ndakatoona ndakati no we are doing a very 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 wonderful job. Akabvunzanzi ndiitirewo foni yangu ndivajoine kana asi ndiitirewo foni ndivajoine vanoindatenika papanenge usipo foni mchava chagira chekuisa pamoisa foni vane vachiona vakagarapo vakadaiso vachinyatswa zvionera. Hanimaona aiwa I'm so happy. Ndafara singaiti nda kutenga data rangu foni ndoitenga sei pakadaiso kurandiona. Can I do it? Sorry guys, ndachimbotenga data mufoni mangu. Sorry, ndachimbotenga data mufoni mangu. I was buying data mufoni ranga rakupera. Ndachimbotenga data mufoni. Ndafara. Hanzi thank you mainini nekumira nemurume wenyu zvisinei nezvaakasangana nazvo. Mwari vanokutungamirai, anoita zvakanaka sepakutanga. Ndiedmogoteka uchu munhu wechirume ari kutendawo. Handitika ari kutendawo ndo mainini ava. Handiti ndo mainini ava. Aiwa tinodada kana tine vanhu vakadaiso tinotodada zvisingatoitsi. Tinodada zvekutodaro. Right. Mukadzi uyu arasika guys. Mukadzi uyu arasikira papi? Pane mumwe munhu ari kuuya panapa paangati ari kusvika panapa. Pana ndichazi ari kuti asvika handisi arasikira papi ini. Asi ari mudhuze mari kuti ndasvika moti asvika papi? Kana wakatarisa live kana wakatarisa live panokevha kudai so handiti imba ichi number 2 pane gedhe regreen so panokevha. Hanzi I salute you mami. Thank you for standing up with your husband from Lawrence Ziva. Panzi Proverbs 31 of a woman. Yes, Indiana's Proverbs 31 of a woman. Sure. Ru Audrey, warasika uri kupi? Where are you? Uchingokeva kudai so up. Uri pai? Where are you? Because unopinda muningikiri ichi estate complex. Unopinda mu complex imomo. Unopinda mu complex. Uri papi? Hanzi which extension? Cosmo Creek. Cosmo Creek. Hanzi Cosmo Creek. After mall mukati she mukati unotodarika mall wopinda mukati. Cosmo Creek. Cosmo Creek. Cosmo Creek. Guys, location answer mna upindura ish. Haya.